kupisa ndizvo? Yeah, kuri kupisa sure. Yeah, dzakashoma mani. Saka vanonzani? Ndonzi ina hangu nonzi Tinabon. Asi in short vanonditi T-Bon. Kakunyarara kacho boyera. Uri kuenjoya view handiti? Ima-10 I wish. You wish? Wangu wana dzimba izotarisisa shamari idzodzo iwe upstairs yakanyatsa kupendwa zvakanakisisa wangu obva watoti I wish iwe unofunga kuti reserve kuti ukafunga kuti ndafunga kuvaka obva watoti bye imba yakadai wangu nemafanisi viwe kurupisa I really wish I could see what you're talking about. I am blind. Panoziachi disability wangu ka panapa inopinda. We can start something out of nothing. Remember wanga, starting from zero we will have nothing to lose. Nothing to lose. What baby nyama papa disability, nothing can stop us from there. Ngaone mafanis zvakaoma sure angada bofu so seni ndiani ndiripo ndatosvika wani utori baby nyama udawo so inga wandagara newo panapa waizi unoziva disability ka panapa inotombopinda kana tafunga zvokuti toda kuita something ka tiri two we can make something out of this waizi ndagara wangu newo utori baby nyama so don't worry about disability we can make something out of this waizi inosiwa soka andina kana foni zvezvi vandiri so ende vanhu vacho vandaigara navo vakabva vandidzinga because vakati condition yangu hatingagari nemunhu asingaoni. Saka if you can help me unenge wandibatsira please. Unoziachi I can help you. I will definitely talk to my parents. We just have to come up with a plan yekuti right, I will introduce you as my girlfriend. I mean, if you're cool with it, if I introduce you as my girlfriend to them, I know they love me so much, so they're definitely gonna let me stay with you. They're definitely gonna let you inside the house, you know what I mean? So that way, it's a 50-50. We're cool, you're good, I'm good. Don't worry about your condition, man. My parents are on point. I know them. I know my mom, I know my dad. Can I feel your face? Yeah, I don't see why not. Can definitely feel my face. You are very handsome. Come on, don't do that to me now. You're the beautiful one. You're very, very beautiful one. Sure, I am very handsome. Thank you very much. Oh no, American. I need to just say Kasu uneshuwa here kuti vanobvuma zvakadai. Obviously vanobvuma. I know my parents. Don't worry about them. They are definitely on point, bruh. You see, when you get there, I gotta introduce you. From introducing you, they ask me why I brought you home. I tell them you're my girlfriend, and everything will just, you see, it just flow like water under the bridge, man, you know? And don't worry, just want to explain everything, they will definitely understand. Nothing will happen to me, nothing will happen to you. We will be safe, Andega. Let's go. Zvinotoda kuti titombopota tichifamba tichiziva kuti zvokufamba sei. Right. Chi? Waya zvakanaka. Chi manje? Unoona ka? Hakuna musha usina zvinhu zvinonetsa. But zvinoda kugadziriswa ka zvinhu zvacho zvinonetsa. Nemasowe?
manje tikangogara pana pachi chinofamba hapana kana chinhu chinofamba masowe mukadzi wangu tinganyeberana samurotite sei uko mune makutondidedzera nhingirini military police yese chaichaio amasowe andende musiya taifanirwa kuenda futi mukandiri kudzoka mai manje mukabuda mukaenda ndirodoro renyu ndozvandataura mai mwana ndikati kukuda ndokuda paya ndo pane ndichitadza kutongokuudza hangu kuti mukadzi wangu ka izvi handizvide saka ndobva ndati oneki mukadzi wangu ndikuuya ndikudzoka rege ndimbonoona Peter kana inoona gojokoniasi shamwari yangu zvinotibetsera nei musha usingagadzirisiki zvinotibetsera nei kwezi panoda kugadziriswa zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa muchifamba muvanhu muchinzwa kuti chichiri kunetsa mumusha muchifamba mumaprofita wati muchivanhu ndati muvanhu chimboteerera ukuona ukati hanzi handei muchivanhu sei chinotsvage muchivanhu aiwa ndakakurira muchivanhu zve imika saka unofunga kuti fembo rayana ndinorova rayana nechibuku ichichi unofunga kuti ndenchizviitirani ngomwawo ukuona mari avamu rakuda kuzadzwa kanai mudi wangu aiwa ndikwanire nhasi kuti ratokwana iroro kochii ko ndochiiko chikuya nemwana wakwe kwendinozira kupi naiwe hataswera pano tiri tese apa asi ndozvamutuma ndomutuma uita sei ndaswera newe pano ndamutuma kuita sei ko munhu akabata chimuti zvewe akabata chimuti ka ndotozviona mwana wako zvanotitira tina aiwa zvakaoma fyo chichochi asi akuita zviya zvinoitwa nevazve vati hanzi chikarati anoezera kupi karati tinazvo moms maswera sei baba taswera konongouya nevanhu usingatauri kuti uri kuya nevaenzi tinyatsodifambira nyaya dzacho totaura relaxai moms ndara makadi zvenyu tiripo musikana uri sei tiripo muri sei hai tiri right makasimba here rarisezwa rini moms redu ranga riripo raserako esi mwanangu baba maswera zvakanaka here moms hesi tina ko zvandakutuma kubva manguva imakuseni tina kuuya izvezvi dzanguvai moms moziva pana ndichifamba kana ndazongosanganawo nemusikana akanaka uyo ndaunza kumba anonzi v wakunza kumba kunza kumba kuita sei taura shona inonzwisisika kauchitaunza munhu kumba unza maudishe ibofu musikana hamunzira tsitsi ndikati saka ukutaura haoni asi ndamunzira tsitsi ndomuda nemwoyo wangu tina ndokukumbira kuti mbotaura pasaidi mwana tokwanisa kutaurira pano aiwa baba uya kana chiko iwe chii iwe tinaka tinashe chichaunoita ichocho ndozvizvo wandigira izvi ndozvii ina handichadi sora ndinetsana newe iwe uchasarudza zvaunoda kuva pano kana kutotana nebofu rako moende bati chiko bati chii newewo baba tinashe chii chaunoti maitina chii asi ndanga ndichiona hapana zvaunoona iwo ndori kufurira mwana zvasabasa iwe aiwa maitina
chii asi newo mwana wangu taura nemwana wako kwazi madhisinyongora mvetwakomapana pazikuwada handisipawada panharaunda ino yese wasarudza iyi mashura unowaita mwanangu mashura maitina chiiko iwe mwana wedu saka tofanira kuti bvuma bofu aiwa ndandaona hangu zvakakodzera tingovapawo mukana hai mamunhu mukuru imimi uri mukadziwe saka unoona mwoyo wekubereka ndo unofanira kunge unavo mwana uyu hanzi haana vabereki saka pano ndo pakuchengetwa nerera dai anga ari tina ndati pano pakuchengetwa nerera here aiwa manje mazuva maviri tovapa mazuva maviri matatu imika mukadzi wangu izvo handizvo pamatakana nenyu musandise handizvo biswa pana mwari aiwa amavatikoiwe tionge mama baba baba kudi asi matanokwanisa kugara saka ndiri kukusaidhira unofunga kuti zveshuwa pavanhu vese vaona vese nharaunda ino yese wasarudza iwe iyi usataure zvemwoyo iwe ini wakambonona ndichiroora chirema ini mai ako avaone iwe ngoti ndiri kuziva hangu zvandangobvumira dai